Hey, Mamukase, my citizens. Ndichipindura tichibva kutaura kumusoro uko ndini ndakambotaura nenhau yepamozambique ndichiti mirai titange taura kuti pamozambique zvinhu zvinofamba sei zvinoitika ndezvekuti vanhu takabarwa takasiyana. Uyu mutambo watatanga kuti tiite uyu hausi mutambo uri nyore. Ndosaka ndakambotaura paya ndikati varume vanobhiliva muchitendero namatirai hondo yatatarisana nayo, vanopinda muchivanhu namatirai hondo yatatarisana nayo, nekuti hakuna hondo inoitwa pasina kunamata, pasina vadzimu vedu. Saka ndo vanotitungamira, ndo vanotivhura meso, ndo vanotivhura njere, ndo vanotipa zvivindi, ndo vanotipa simba. Hakusi kuti kungoenda kustadium kuti takutonoona Dynamo dzichitamba neCapes United. Aiwa, uko kuhondo. Saka vanhu ndo zvinhu zvavanga vasingazive. Hauna paunoda kuti unota hondo usati waona zvakakukomberedza, nyika dzakakukomberedza kuti dzakamira sei. Tarisai iye zvino Zambia hatitomboti inotisapota tikada kuita hondo, Malawi haitisapoti, muri kuzviona. Saka muno macho matiri kurarama tiri tikati takuda kuita hondo havatisapoti, nokuti ndo vanhu vari kudyanae nezanupf yacho, ndo vanhu vari kudya nemabwidi. Saka kana tichitaura vanhu vanenge vasingazvioni zvese izvozvo kuti hakuzi kuti kudhibha kwakungonodhibhisa mombe. Munofanira kutanga matarisa kuti zvakakukomberedzai, kana kuri kuti zvapfuresa munotizira kupi, munowana sapoti kupi, kwete kungoti takutenda takutenda tonobvisa ZANU-PF. Aa, saka vanhu havazvione zvese izvozvo, vanenge vachingomhanya aiwa hende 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 hende. Handi muri kuona here kuti mabwida aya ari kuendesa masoja kuMozambique? Saka ndo zvakafanana nesu zvatiri kuda kutanga kuita izvi. Ndokambotaura paserapo ndikati vanhu havana kundipindura. Ndakati ndinoda kuti ndizive kuti mugurupu redu iri pane vanhu here vane hama masoja nemapurisa. Masoja nemapurisa acho ari kuti kudii? Ari kusaidi revanhu here kana kuti ari kusaidi remakava aya? Asi hapana kana munhu akapindura. Iye zvino masoja acho kana achibvuma kunzi vaende kunorwisa opposition, I think mazuva akapfuurayo pane munhu akaburitsa vhidhiyo remaminerals eZimbabwe akapfairwa muMozambique ari kubiwa naMnangagwa nevanhu vakao. Asi masoja acho ndopaanoenda futi masoja atinoti. Ndosaka ndichigara zvibvunza ini guys, tichiri nevana veZimbabwe here vane masoja, kana kuti vana veZambia neMalawi vakatotorwa vakatrainwa nzi masoja eZimbabwe? Because zvinhu zvacho zvakuda kuti tichatombonyatsoongorora, nekuti unoshamisika kuti iwe kana uri mwana weZimbabwe unouraya vana veZimbabwe vari kuda kuti upenyu huchinje hushanduke. Aiwa varumeka, pari kuda kuti tinyatsonyatsokuinvestigeta serious. Because zvazva zvatiri kutaura zvokuti hanzi kana takupinda muZimbabwe tozonoita toi toi. Aiwa Zimbabwe takufanira kutoenda takatoprepare varume, kwete zvekumbotamba zvazvo zvokuti toenda tonoti aiwa tonoita toi toi. Pakuda kutorongwa strategy kutoti vanhu tofanira kutoenda takasimba, kwete zvokutera tichiti hei tinonoita zvemabhakani zvokunyora kuti ZANU-PF must go. Because varume vacho kava havana kana mwoyo wevanhu. Because funga kuti unotumira masoja kune imwe nyika, vanhu vari kuti havasi kuuda kapati iyoyo. Saka uyu murume anoda kutozviita mafia zvepasi rose Africa. Saka varume ngatizamei kuva serious, ngatizamei kusimuka timhanye mhanye tione kuti zvinhu zvacho tozvifambisa sei.
Indotoona kuti zviri nani varume tiite musangano public muno munyika ino vana vese veZimbabwe toungana. Yeah. Zvotobuda all over kuti taneta neZANU-PF nemhaka yekuti zvakati nezvakati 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 nezvakati. Zvakuda kuti vanhu tidonete tibvise mari totsvaga stadium yatinobhuka tosangana tese jikerere vanhu vachitaura zvavanenge vachida kutaura. Kuti mabwida anyatoziva kutoti vana veZimbabwe vajamuka. Nokuti tikangoramba tiri pasocial media apaka. Because pane vamwe vanhu vasati vaziva kuti tiri kuita nezvei. Saka takufanira kutoti titonganidza mari nokurumidza. Tobhuka stadium 1. Tozara kustadium ikoko. Chiapeseni vachitaura. Maleaders achitaura. Zevamwe vana venyika yeZimbabwe vachipa maviews avo. Zvozara pasi rose zvopinda nekumabwidi kwacho kuti achitoziva kuti kana tazopinda munyika vagare navo vakatogadzirira because karamba tichingotaura pamedia apaka tisingavaitire action vanoti mhanyira mberi. Right, kusangana kwatiri kuita zvekare paRex Studio TV apo patinokupai nhau dzakasiyana siyana. Murume wamanzwa achitaura uyu mumwewo mumiririri wevanhu anova ambasada uyo anogara achipawo nyaya dzake asi panyaya dzake dzaakataura mazuva apfuura akataura semunyaya iri kuitika kuMozambique neZimbabwe akati regai timboona kuti zviri kuitika kuMozambique zvinopera sei. Murume uyu anofanira ane kumwe kwaanoshandawo kana kuti ane kumwe kwaanoona information. Right, asi murume uyu ari kugara muguta reSouth Africa ndoo munzwiro wandakaita pakutaura kwake. Nyaya dzataura apa inyaya dzinoda vanhu vakashinga hadzisi nyaya nje dzekungoti munhu anenge achingorota. Murume uyu ari kutoda zvekutoti shuwa rusununguko rwuye kuvanhu vatema asi nyaya imwe zhinji nyaya imwe hombe iri kuita kuti vanhu venyika yeZimbabwe tinyunyu tendee kuti dzimwe nyika dzakatikomberedza dzinova mbiri Malawi neZambia ndedziri kutaura kuti dzinogona kusadaira kana kupindira panyaya yakafanana naiyoyo zviri kunzi dzinogona kusapindira because ndokuri kubva vanhu ivavo saka nyaya idzodzo havakwanisi kudzipindira asi Mozambique neBotswana ikokoko ya zvinokwanisa kubuda zvinhu zvakafanana naizvozvo. So vari kutotaura kuti hondo haisi kuzofanira kumira varotaura kuti izvi zvatatotanga izvi ndezvechokwadi hasisi kudzokera kumashure ende shuwa hazvidi kudzokera kumashure nekuti ndokutoparara kuri kuita nyika ikoko vanhu vakatarisa. Idini muZimbabwe ndisina kwakawanda kwanicha kusvitsai nekuti mazvinzwira mega zvange zvichitaurwa nemurume uyu. So ndinokutendai ndinokutendai nekuona kwamunoita mavideos edu nekusubscribe kwese kwamunoita tinokutendai muZimbabwe. Thank you for watching.